Mwari batsirai vana. Uyai muone zvoita vana. Ko chiKristu zvochotsakatika panyika nhai meso akatarira. Nawe mwanasikana, ko zvozorati dota pamaziso hanzi zvidini? Ko zvawakanaka wani usina? Idzo tsiye dzodhirowa nepenzura, ko dzako wadzishorei? Iro ganda ropedzera mari kumafuta ekutsvukisa, hanzi zvidini? Mwari batsirai vana. Mwari akagutsikana wani apedza kusika iwe, akati wakanaka. Iwe nhasi woti aiwa kwete, makavhiringa apo nepapo. Ko kutya Mwari kwatsakatikirepi? Famba nestepi yako, imba nenzwi rako, kwete zvanhingi. Uri iwe, hausi nhingi. Iva iwe, usashuva kuva nhingi, nokuti pachashayikwa achava iwe. Mwari batsirai vana. Takasiya nhembe wani tikadzipotsera mudziva renhoroondo. Taona kusasimira kwedu munguva yenhembe. Ko zvotonzunzuta nenhendeshure wani tichidzokazve kunhembe dziya. Mafafitera opfekwa nevana vevanhu zvoonyadzisa kupfuura nhembe wani. Dzakatanga dzakareba, dzakafara. Nhasi dzava tugwishu dzichibata muviri. Zarura meso ako uone manomano aSatani. Chokwadi wopfeka mbambamba sesoseji kudaro, wadarirei nhai mwanasikana? Mwari batsirai vana. Misana yoyanikwa, vanasikana vopfeka mawindo hanzi kwapisi. Zvino gehena zvarichapisa kupfuura zuva, uchadini? Vanasikana votoimba mumakwaya havo vasina kusimira, vachitamba kwasa-kwasa sepabhaopiyo nezvikabudura. Vaparidzi vakangoti fatata, hanzi chena hako chisikana, Mwari anoona moyo. Kutsvuka kweranjisi zvakunoonekwa nechikwani, zvaunotipfekera kunze mucherechedzo wezviri mumwoyo. Mwari pindirai. Mwari batsirai vana. Jesu ndanganda kurasai, nyangwe manga mandifira, asina sindino nyara, pamizai mundi kamshire, pamizai mundi kamshire. Ko izvo zvikomana zvedu, ko zvataiti zvayaruka wani, zvofamba sezvakatsika spring, zvakapfeka mabhurukwa mashanu, akaita kuwaridzwa muchiuno seari patafura yekumupedza nhamo. Ishe, dzoreredzai zviuno zvevana zvisati zvasvika kumabvi. Vokurukura nhabvu kupfuura shoko raMwari. Vodedemura vatambi vebhora nemazita, asi cheshoko chinozivikanwa pasina. Mwari batsirai vana. Zvikomana kukama vhudzi hazvichadi Ishe, zvotorimona sezvinomona chimonera. Kutaura hazvichagoni, zvosvisvina silengi sezviwitsi. Misikanzwa yakora muto muzvikoro Ishe, vabereki vonyarira pai. Vana voita misikanzwa inonyadza,
vasina kuwanana. Ko kunyara kuripi? Kwakaenda imbwa ndo kwakaenda tsuro. Mwari batsirai vana. Ko zvataiti tabudirira wani, teknoloji yazvo yotiurayira vana. Malaptop, maipad nembozhanhare zvoendesa vana gehena rakacheka nyika. Zvavanodziviswa kuona paterevhizheni vozvionera havo pamafoni avo pasina mudzivisi. Otarira zvinyadzi pakawanda sezvinonzi Mwari ibofu. Opedzera nguva pasocial media, shoko roshaya muverengi. Voimba dzemunyika kupfuura dzechechi, vodzidedemura kutopfuura vakadzinyora. Voshumira nyama isingatendi kupfuura musiki. Mwari batsirai vana.